coolant ende zvakaoma. Munhu akakufonera nezuro achiti ada kukuuraya iwewe, mukoma wanyoka yemabhunu. Chigananda chiya charamba kuburitsa chitupa. Kana uri hama yemunhu udi kuburitsa chitupa, uri hama yemunhu buritsa kachitupa. Arambire kuburitsa chitupa. Anonyepa kuti ndiri hama yenyoka yemabhunu, ndiri mukoma, ndinogara kwakati kusiko kusina kana hama yenyoka yemabhunu. Kusanyara. Iyo nyika yakashaya mabasa. Vanhu vanenge vakutowana mabasa nekuda kuti ndiri hama yenyoka yemabhunu kuti vadye mari. Kusanyara, kusvibisa mazita evanhu. Haanyari kusvibisa mazita evanhu. Zvino ana Saruwaka vachamira kusvika manyoka yemabhunu auya. Vachanyara. Vachamira chete ana Saruwaka. Ana Saruwaka rambai makamira netimu iroro. Rambai makabaya, rambai makadzvanya. Zvigananda zvakuda kuita kuda kudhistroya. Zvino hapana chavanodhistroya. Chavo vari kuda mari. Zvino kusvibiswa, bvumai kusvibiswa nezvigananda izvi zviri kutumwa. Aramba kutaura nasisi wanyoka yemabhunu. Sisi wanyoka yemabhunu yabuda pachena kuti ndiri pano, unza iwewe tiite video call ndikuone. Aramba. Zvino hanyare unoklema zvamabhunu wausingazive uchida kudya mari yanyoka yemabhunu iwe uri hama yake. Sei uchitaura zvinhu zvemari pasocial media? Kureva kuti uri wemari chete. Saka hapana chaunohwina. Hapana chaunohwina pana nyoka yemabhunu. Zvigananda musazvinzwe zviri parasura izvi zviri kupedza nguva yazvo. Mirai nanyoka yemabhunu. Tiri kuda revolution, Gezabi revolution nanyoka yemabhunu. Aramba achititungamirira. Itai vatungamiriri vakafanana nanyoka yemabhunu. Zvaidiwa nanyoka yemabhunu, zvaakataura nezvaakaona nezvatakaona munyika zvimwe chete. Hapana aizogona kuzvitaura, but iye akazvitaura. Saka zvese zviri kutaurika zvese zvoda kudhistebha. Musanzwe vanangu, pfuurirai mberi. Tiri kutonamata chaizvo, kunamata kuti Mwari ave nanyoka yemabhunu naGeza, nyika yedu ishanduke. Honai zvaakuita vanhu pasocial media. Inyaya dzekutaura pasocial media idzodzo. Inyaya dzekutaura pasocial media. Kana uchirwadziwa nanyoka yemabhunu iwe unowanerei nguva yekutaura marara akadaro so, manyepo akadaro so, kunyepa kuti uri hama yenyoka yemabhunu? Mbavha. Varakashi musinganyari. Da kujaira kudya ropa revanhu. Da kujaira kudya munhu achifamba. Kusakwana. Ndiye ashaisa nyoka yemabhunu kuti nyika ishaye mabasa. Ndiye ashaisa mabasa nyika. Saka sei musingarwadziwe nemunhu ari mujeri, ari murimandi, musingarwadziwe muchitaura zvisina basa, muchiwawata zvisina basa, muchirwira mari? Sei muchiita zvinhu zvakadaro so? Kuipisa vanhu, kuponza vanhu neponzi yavasina. Hamunyare chaizvo. Chigananda chabuda pachena. Chabuda pachena nhasi, chabuda pachena. Nezvino ndakachinzwa chichitaura. Ana Mudzingwa zvakazenge, Anandingi zvakazenge. Siyana nevanhu vari kunamana navo. Tiri kuziva kuti Saruwaka ndiye leader, of course ndiye leader wetimu yenyoka mabhunu. Ane timu yake anayo Saruwaka, musiye. Vhara nzeve mwanangu Saruwaka, vhara nzeve mwanangu. Mwari achamira newe kusvika struggle yanaka iyi. Kusvika zvanaka, kusvika tanyatsogodzikana kuti tiri munyika medu matinotaura freedom of speech, matinotaura zvinonetsa kuti zvigadziriswe, matinotaura kuti nyika yakadhakwa, haina mabasa, haina mari, masoja anotambira nzungu, maticha anotambira nzungu, vese vacivil service anotambira nzungu. Ndiani angafadzwe naizvozvo? Kugara muhomwe musina mari. Ndiani angafadzwe nenyika yakadaro so, yakaora, yakadhakwa kudhara, inotongwa nemapofu? Hakuna zvakadaro so. Hakuna zvakadaro. Tiri kutoda tsigira nyoka yemabhunu zvemhando yepamusoro. Musatiparadzire. Musatikanganisira nharo kutitungamirira. Musatikanganisire. Stay away, stay away. Mabva nekupi? Muda kupfekera zvisina basa rese.
muchida kunyepera kunge vanhu kwavo emuri vatengesi jara kudya mari dzeropa maidiots. Hamunyari here kufuma kufonera kuti uda kuuraya kure unomuurayira chii? Unomuurayire chii? Watadza kuuraya munhu auraya nyika, uda kuuraya. Ndosaka wakaudzwa kuti uda kuuraya tanga wauraya iye auraya nyika iyi, then wozouraya iye. Usanyara, wadi kuburitsa chitupa, wadi kuburitsa, uri munhu womurume wanzi uri wechinhambani wakuti wakudzvanuka kutadza kutaura nhamba yako yemuimba yenyoka yemabhunu. Uri imbwa Satani, ndaunofa. Watadzire kutaura kuti nini wadi kuzvimirira kuti ndiri first born kana ndiri second born. Zvino wazonyara nenyoka yemabhunu i1 mumba mavo ukomana. Wazonyara manje, wazotiti wazotukirirwa manje, wanzwa bheta. Haudzoke futi panapa iwe, haudzoke kule. Ndiramba munhu aya kana achiuya panapa, don't listen to this idiot bastard. Uda kuba mbavha, muroyi mbavha, ida kuuraya vanhu. Nje yakatengwa kutarama hanzvadzi yamabhunu kuti wakatengwa. Iwowo ndiwo wakatengwa, yatengwa pakudi. Wadi kuburitsa vhidhiyo, ndiwo wakatengwa. Watadza nei kuburitsa vhidhiyo? Watadza nei kuburitsa vhidhiyo yako iwe? Uri imbwa tsvina yemunhu, haunyari. Zvino chipi nechipi chamunoita pasi pezuva, Mwari ari kuchirekodha. Chasungwa pasi panapa nekudenga chasungwa. Muchakohwa chete. Munhu akaita chakaipa chake, kukohwa chakaipa. Hakuna akarima chibage akazokohwa nzungu. Chawarima ichocho karima chivi, unokohwa chete, kutongwa kwakaipisisa. Saka ziva kuti ziso raMwari riri pamusoro pemunhu wese. Itaiwo zvakanaka. Mwana nyika vanhu vari kufa nenzara. Zviri kupiwa zvacho zviri kupiwa zvine mafevha, zvikuda zvipiwa vanhu upfu. Unorarama neupfu usina shuga, usina muriwo. Unorarama neupfu hwokupiwa usina, zvikuti vananatagwire izvi zvinoraramisani izvozvo izvo? Zvinoraramisani? Zvokuda kutanga makampeni asane basa rese ekuvharidzira vanhu neupfu. Kuti upfu tingarege kuvhotera zvatinoda nekuda kuti tapiwa upfu nezano. Maidiots evanhu.